Right, tichida kugamuchirai zvakare paepisode number 3 tina Prophet T Madungwe. Aiwa Prophet tinokugamuchirai. Aiwa tinotenda. Tinotenda zvakanyanya nenguva yenyu yamatipa yakareba kuti tinge tinonzwisisa zvizhinji uye zvizere pamusoro paProphet T Madungwe. Right, of late vanhu vari kushamisika because kutaura kuno pane zviri kuitika ma-streets e-social media. Prophet, tangasikazoti muri ku-entertainment munokwana futi. Yeah, I know they are not yet understood why Prophet appeared in the entertainment industry, but let me clarify. All right. A prophet is sent for the people, so I must mingle with the people because I preach to the people. So we do not choose whether ku prison, whether the kupi, whether the ku-entertainment. So I'm coming there. That's why even ku-entertainment kwacho munona ndinenda kabata Bible rangu bozi. And nakuya kuzofara ndauya kuzokuparidzira kuti muzive kuti kune munhu anonzi Mwari. Mukona Bible moza kuti kune chinhu chinonzi kunamata. Ndozvandendawira chete. We are not there kufadza vanhu kuti toda kufara kana chiaiwa. Tikatouya tikuparidza zvaMwari. Even kune vanhu vari kapia kwamunongoita vanhu vanofana kuti vawane something from it. Yes, because we are going to the vanonzi lost souls. Akusi kunoparidzira kuchechi. We must go inonzi evangelism. We are going to the world. Ndidika. Because kunonzi na Jesu achienda anoti go ye there and evangelize. Go to the nations ndidika to all nations. Saka tinoenda kuvanhu. Saka tinoenda kukupi kwacho. Kusiri kunamatwa kuma prisons kune vanhu entertainment. Tichisvika kuti takabata Bible ready towaratidza kuti ngatinamate. So ndo purpose yacho. Kwete kuti for entertainment kufadza vanhu. Alright. Aiwa tinotenda. Ndofunga muri kuzvinzwira zviri kutaurwa naProphet kuti aiwa pega pavari kusvika kavari kuti ndiri kufamba nevhangeri raMwari. Asi tiri papo takaona mafeature muvidhio riri kutrenda riri kunetsa millions and millions of people vaona video raJapraiser. Takakonai muripo nevamwe vanga varipo. Mungada kutizivisa kuti experience yekushanda nemurume one of the biggest superstars muno muZimbabwe, JP, yanga yakamira sei? Yeah, that was a nice time. He's a good man. He's a good guy. So we had a nice time. Then he had I did the interview, I did the video, Ku prison. So he contacted me. Then we went there to us. Zvakatitiro zvakanaka because even the Bible says a visit vari ku prison. So takaenda ikoko tikasvika tikapfeka hembe dzikoko tikafilawo kuti vanombofila sei vanhu vari ikoko vakapfeka zvimakaki uniforms zviya nditika nzvimbo yavari tatinavo. We had time nevanhu ivavo tichitaura ndinomwe ndakataura naye kuti wakapinda rini mujera akati 2012 achitoti ndakutobuda 2022 manje ndichitomucomforta. So we were there to comfort them, to encourage them to soldier on with life. So that's why takaenda ikoko. So that was a good time. So JP take us there tikaenda vachita video yavo, but isusu tai encourage vanhu tichivaona chivanzwisisa kuti chidi vanoda kushanyirwa vanhu vai. We are arguing other people vane hama dziriko kuti endai munovaona muchitaurana muchivanzwawo mapains avo nezvii zvese. Saka that was our mission. All right. So mufuture anditi mufuture muri kutasira here kuti alright panogona kutoita mamwe ma-entertainers kungave vanoita zvema-comedy skits kana kuti music kana any entertainment. Are your doors open kushanda mu-industry ye-entertainment? Alright, zvazvinoita the door will always remain open to anyone. Alright. Anonzi a human being, because a prophet is sent to a human being, not only to the entertainment people. Right. Even the politicians, even the businesses, anyone, even wadama marketing like vanoita zvema business, vanoda kuti isusu tinotengesa mota wemuti advertise vanhu vazive kuti company ndiya yakati zvese tinoita because we are there to meet the people. Tichimingla patinenge tichita zvatichita izvozvo tinenge tichitoparidzirana pane vane vachitotendeka. Saka the door is open for everyone, not only the musician, even the businesses people, even the politician. Anongoda kuti aroda kudhila na prophet tinouya because kwatiri titoziva kuti takutorwa ma-invitation pane zvinoitika tikatosvika munyika yemwe tine zvatinenge tichitoparidza ikoko patinouya. Saka even kuma-weddings evanhu tinotomboenda tichitombonoita even ma-MC, even vane ma-functions avo tinoenda as long as tinodiwa unongoti conductor chete tobva tasvika
because a prophet is sent for the people. I'm not sent kuti garamba mangu, I'm sent kuti ndipinde muvanhu. Even the sinners vacho vamufungidzira kuti havaiti ndo vatiri kutoda, because ndo vanonzi lost ships here, and ndo vanhu vatiri kutoda vakarasika ivavo vekuentertainment ivavo vekutoti vandofara vane zvokunamata ndo vatiri kutoda vacho. Totoda vanhu vasiri kutoziva Mwari vacho, ndo vatiri kutoda, ndo vandakatumirwa ivavo. So ndofunga muri kuzvinzwira kuti prophet vari kuti aiwa magonika akazarurwa munhu wese, magoni akazarurwa munhu wese, kubit kuve entertainment, mapolitician. Prophet vari kuti ai uyai mese sezvinotaura shoko raMwari hanzi uyai mese makaneta makaremerwa, munhu wese ngaauye. Wese kuna Prophet Madungwe. Right, tiri ipapo. Varipo futi vamwe vanoda kutonge vachifollowa Prophet Madungwe, vamwe vari kuda kutotendeuka but vanoshayiwa kuti votendeuka sei kukereke inotungamirwa naProphet Madungwe, vanogona kubatai sei? Alright, Prophet Madungwe is based in Harare. Tinoitira mutown maservices edu, but currently akaitwa gathered gatherings akaitwa band, but online achiripo, one-on-one achiripo. Saka unofollowa panamba dzedu dzinoti church line ndo dzaunobvunza kana uida one-on-one, kana uida kubuka, kana uida holy water, kana whatever, because holy water inoporesa zvese. Vanofona panamba dzinoti +26377623156. Let me repeat it, +26377623156. ndo church line yatinoshandisa iyo. Even my WhatsApp groups tinoisa, then kana pari pa Facebook follow my platforms edu chaiyo, not my fake accounts. Tinoshandisa Prophet Madungwe church page kana pari pa Facebook, then account yakanzi Talent Madungwe yangu personal unoisa ikoko kana uchida chizvese unoisa. Then kana pari pa Twitter unoshandisa Real Prophet Madungwe ndine shirt gold so ine ma lines akadaita brown up, not mamwe ese ma fake account akangonza na Prophet Madungwe, no ndoshandisa Real Prophet Madungwe ine shirt gold. Then pa Instagram ndoshandisa Talent Madungwe, ndo ma platforms atinoshandisa, but pa namba yandataura yechechi ndo yamunobvunza kuti even nyeka buda pa social media ndizvo here tataura here zvavana pakabuda video yaja praise vamwe vakafungidzira kuti maybe photocopy, but that was real. Vamwe vakabvunza tikava confirmira, saka vanobvunza pa church line ipapo. But ma services tinoita, ma one-on-ones tinoita, ma holy water tinopa, zvese tichiita. Hakuna anoona prophet anoramba akadaro. Munhu wese aona prophet totally will be changed from that day. Kana une minyama, kana une madochi, zvese zvinobva zvapera. May God bless you all. Aiwa, tinotenda. Thank you very much Prophet. Aiwa, tinotenda. Thank you very much. Hanzi hakuna anosangana nemunhu waMwari anodzokera akadaro. Tinogamuchira ropafadzo. That's true. Thanks very much. So ndofunga mazvinzwira, tanga tina Prophet T Madungwe, andeipa ku comment section tinokommunicate ikoko, vanenge vachiverengawo kuti zviri kunzi kudii nemhuri yeZimbabwe. Aiwa, thanks very much Prophet. My viewers, thank you very much nekuramba muchisupporta. So from Uncle Saint na Prophet T Madungwe tiri kubata much love.